Kazwai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva nhasi uno tiri kumashonal and central province hanzi nevanhu vekublawai naimi vanhu vedrumas media mastori enyu ari kungoitika mashonal and central kublawai hakuna here nyaya dzakadaro tikati aiwa tiri kuuya hako tiri kumboedza kuta put our house in order. My imagine mune makutoona tichi broadcast live from Cholocho as nhasi uno tiri kumashonal central province Percent Albert's High School. This is a Catholic institution ende ndingade kutaura hangu kuti chimwe chezvikoro zvinoburitsa maresults makurusa asi nhasi nyaya yatunza kunoku inhau yekuti takafonerwa kunzi Drewmas Media muri kuziva here kuti ndozviri kuitika pane Satanism scare Percent Albert's tikati isu hatidi kuita zvekuudzwa regai tinosvikako tinozvionera tinozvinzwira nedzedu nzeve. Kunyangwe zvazvo tisina vanhu vatakwanisa kunge tichitaura navo asi chokwandi chekuti vari reliable sources dzataura zvemungu zvakadaro zvakaitika asi zvakatopfuura uyezve mataurwa zvanga zvichiita kuti kune vanhu vakawandisa vakabatwa nedambudziko iroriri chokwadi chabuda ndechekuti aiwa hanzi izvozvo zvinenge yasocial media inenge yakutaura ichida kusvitsa painoda iyo asi chokwadi ndechekuti hongu dambudziko rakaitika asi izvo vana vashoma vakaita dambudziko iroro pari zvino everything is back to normal. Vabereki aiwa kamusatye kuti vana vedu vana they are safe and sound. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai ati kungokupai hedu mifananze kuratidza kuti aiwa katanga tiri panzvimbo. Shukuru kwedu takaita mazuva maviri tisingadzidze nekuda kwesatanism. Chii chainyatsoitika? Vanhu vaingodonha vachiita kunge like kusvikirwa here zvisinganatsonzwisisika kusvika maticha akusauya kuchikoro. Maticha akaregedza akati hatingadzidzise pakadaro. Kusvika vakuru vanoona nezvechikoro vanoitawo mafata vakasvika vakanamata ikoko apa tava kudzidza. Saka tingati vana vakanamatirwa zvinhu zvese zvaaraita. Ya, zvaaraita. Asi pane vakanodzanawo here vakaona vachiitawo izvozvo uye zvavaiita zvokuita sei? Ya, varipo. Vaiti kana maticha arimo so munhu akagara padesk angona ungodonha utanga kuti ungochisi. Chema like akabata mudumba zvonyongoka zvinhu zvinoshungurudza zvisingaiti. Zvakaitika kuwana vechikoro vakawanda here izvo? Ya, ivo vanokwanisa kuita zve8. Wokuti
kuti vana vari kungodona ku secondary kwati kuzokuva kudona ne ndazonzwa kuti hanzi pane chisatanism chirikuitika ku secondary saka tizove kuti chiri pachikoro here kana kuti chiri kuno here kana kuti chiri kuno ndozvatakangonzwa iwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso Ongo muri Zimbabwe ehe tirimo muchirongwa apo tiri nzvimbo yeMashonaland Central Province tiri panzvimbo yeSt Albert's padhuze nepa Mission Hospital pa Saint Albert's High School parizvino tiri pamashop tsanga tiri kuedza kutaura neveruzhinji ndofunga manzwa vatataura navo vachitaura kuti hongu zvesatanism zvakataurika asi chatashaya kumbowo kuti izvi zvechokwadi zvakaitika hongu atataura nevadzidzisi varamba kubuda pakamera asi vataura kuti zvakadaro zvakaitika asi zvaitika not pa large scale semabudira zvanga zvichita mu social media asi kuitika zvakaitika hanzi zvinenge zvakangoitika kuvana vanokwana kuita vashanu hatizozivo kana vari kutaura chokwadi uye zvezvikunzi vana ivava vakatotorwa nevabereki vavo Ivo se varidzi vechikoro kana kuti sevadzidzisi pachikoro havaizoregedza zvakadaro zvichiitika vasina kuzivisawo vabereki. Naizvozvo muri Zimbabwe ndonhau yatanga tiinayo ndofunga munotondera marimwe zuro paya tiri nzvimbo yerusape gogo vakanzi vanoroya. Nezuro zvakare ndinoza munotondera tiri munzvimbo yemurewa dzimba dziri kutsva dziri kungopfuka. Futa moto sezvanga zvichitika zvakare kumatepa tepa munguva yapfuura zvakuitika mamurewa chasara kuti tichienda ka nevacho vanozvigona tinzwe kuti zvofambiswa sei vobatsirwa sei muri isange ichitambura rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba farirai zvirongwa zvatinoramba tichikupai musine nguva senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media Drewmas Media taking you to another level aiwaka takudzokera kuguta Harare ndinovi pachirongwa machida machifarira nyango zvazvo chiri chidiki sei asi tiri kuda kuti turu kungokuudzai kuti zviri kufamba sei munyika yeZimbabwe rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ngatisangane iyi zvakare mune zvimwe zvirongwa ndichipa kutenda kuna mukanya ma home home vanga vakatibatira mushina wedu kubva kwandiri nda mukanya ai wakatotsokera kuguta Harare goodbye my friends Goodbye my friends Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva amatsangu Goodbye my friends Goodbye my friends Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva amatsangu Ini ndokuenda kubasa kwangu Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga